Mwari wedzerai baba Wicknell chimwe chipo chakapetwa. Amen. Awakana usingadaire ame pakadai wakagarwa, you are seated. Thank you. Varo amore. Ngatinyarare uko. Vana baba nana amai. Wana baba nana amai. Ndinoda kutora nguva ino kuisa nendo huru. Ndava nani vandinoda kutenda. Kubvira Wicknell ndatanga kuzivana naye. Kubvira baba Wicknell ndatanga kuzivana naye. Ini ndini munhu wana asina kumbomutise. Asi nasi se Wicknell. Nasi watise Wicknell. Nasi wazofuma. Nasi ndaona zvakakodzera kuti nditise Wicknell. Murume uyu munhu uye asingazvide. Panzvimbo yekuzvida anotoda vamwe. Zvino baba Wicknell, regerai ndidzamise kutenda kwangu kwamuri. Ndakakuzivai mukutambudzika tese. Takanamata ndichikuzivai tese. Nhasi tasvika mukufara nerugare tese. Baba Wicknell. Regerai ndidzokerere kuti se Wicknell rekutenda. Mazwi angu ekupedzisira. Baba. Murume uyu anoshamisa. Dai vanga vari vamwe vanhu. Angadewo mhoresa vanhu nekagunwe. Uchida wakadaiwo pakagumwe kana wakabata utoti waita rati. Iye wobva akapukuta. Asi haadaro. Nanhasi achiri kutambanudza ruoko rwake. Kana muchida kuona hasha dzake. Itai zvimwe zvinhu zvinoisa Mwari kunze. Anokuratidzai kuti atsamwa. Paamire ndipapo. Uyu murume ndakambenge ndichikanganisa kutaura ndaiti ndakamudzora. Uyu hatina kumudzora, takamupiwa naMwari. Munomboziva rumwe rudzi rwakapiwa Jesu. Vakatorwa vachirwisa kuuraya Jesu uye. Vakatozviziva papa yekuti takanga takarasika. Isu vapostori makanzi watichivenga murume uyu. Ko tasiyana nevaya vaivenga Jesu vaida kumuuraya. Baba wangu, imi muripo
umutemo kumasowati bvumirwe kuombera. Imi muripo mutemo kumasowati bvumirwe kuombera. Asi ndoda kutenda mwana uyu pamberi penyu. Asi ndoda kutenda mwana uyu pamberi penyu. Mwari wandinonamata akandinzwa. Mwari wandinonamata akandinzwa. Murume uyu ndinokumbira kuti Mwari amuchengete. Murume uyu ndinokumbira kuti Mwari amuchengete. Amupe makore ekurarama pasi pano anoshamisa. Amupe makore ekurarama pasi pano anoshamisa. Nokuti zvake zvinoshamisa tazviona. Nokuti zvake zvinoshamisa tazviona. Zvake zvine mbiri pasi pano tazviona. Zvake zvine mbiri pasi pano tazviona. Asi ari kuti zvese ndiri kuisa kuna Jesu. Asi ari kuti zvose tiri kuisa kuna Jesu. Baba Wicknell ndoda kukutendai. Baba Wicknell ndoda kutendai. Baba Wicknell mweya wakaipa unouya semurume amirapo. Baba Wicknell mweya wakaipa unouya semurume amirapo. Munhu anokuvengai asingazoda kukuengera ichi. Munhu anokuvenga asingazoda kukuengerai kuti muri kugona chete. Kukuengera kuti muri kugona chete. Makatadza ako kuombererai. Mukatadza ako kuomberera kuti muri kutadza. Kuombera kuti muri kutadza. Zvino imi makaseta pesi. Makaseta pesi. Ndinokukumbirai kuti murambe mumire pamumire. Ndinokukumbirai kuti murambe. Vanodhadharika vachadonha. Vanodhadharika vachadonha. Vanogwauta vachaneta. Vanogwauta vachaneta. Asi Mwari wedu dai akukomborera. Asi Mwari wedu dai akukomborerai. Mumazwi angu aya ndiri kureva kuti. Mumazwi angu ndiri kureva. Baba ndinokutendai. Baba ndinokutendai. Mauya kumasowe kwedu. Mauya kumasowe kwedu. Iyo nhandare ino yamukamira ndedu. Iyo nhandare yamukamira ndedu. Wamaona tichibva uko ndekwedu. Wamaona tichibva ndekwedu. Asi hakuwanzouyiwa. Asi hakuwanzouyiwa. Vanenge vakuuya chete. Vanenge vakuuya chete. Atinovarova 10 panoti. Tinovarova 10 panoti. Isu wedu munamato kuna Mwari. Isu wedu munamato kuna Mwari. Ndokuti dai Mwari akukomborerai. Ndokuti dai Mwari akukomborerai. Kambani yenyu yakura kupfuura zvairi. Kambani yenyu yakura kupfuura zvairi. Motokari dzamunotengesa dzatengwa. Motokari dzamunotengesa dzatengwa. Dzese. Mundosara musina chekutengesa. Mundosara musina chekutengesa. Mwari kana akukomborerai. Mwari kana akukomborerai. Isu tinoramba tichiti kuna Mwari, Mwari ivai naye murume. Isu tinoramba tichiti kuna Mwari, Mwari ivai naye murume. Makanzwa kunyepa kunotaurwa kunze uku. Mukanzwa kunyepa kunotaurwa kunze. Murume uyu haapurutende. Murume uyu haapurutende. Ari kutorevesa so. Ari kutorevesa. Angadai angomira pataura nemi nechirungu. Ungadai amira pataura nemi nechirungu. Ati this is my congregation. Ati this is my congregation. Therefore you can leave your buses there and go. Therefore you can leave your buses there. Ati. Baba. Mabhazi enyu andakakutengerai. Mabhazi enyu andakakutengerai. Asvika. Chiendai munosunungura vanhu. Chiendai musunungure vanhu. Ndaita munyama ndasvika mweya uchitaura. Ndaita munyama ndasvika mweya uchitaura. Imiwo nokuti kwamunobva kune tsika dzaiko. Zvakanaka. Kwamunobva kune tsika dzeko. Vamirira vanhu vari kuimba uzana. Vamirira vanhu vari kuimba uzana. Iye anga akamira chete kuti baba uyai mutambire. Amanaye kuzotambira mabhazi ake. Iye anga akamira chete dauya kuzotambira mabhazi. Ipo paakazviti seWicknell. Iye paakazviti seWicknell. Haana kuperera ipapo. Haana kuperera ipapo. Auya kumasowe ini ndiri kumurapa. Auya kumasowe ndiri kumurapa. Andi baba. Andi baba. Ini ndina Abrahama wenyu. Ini ndina Abrahama wenyu. Ndikati imini ndina Abrahama. Ndikanzi ndiri Abrahama. Kuti mese mukomborero. Zvino aitaura sezviri kupfuura. Tasvika pazvikomborero. Mari mwezuro ano. Akatengera vakomana nevasikana dzimba. Dzimwe chembere dzakaenda kunorapiswa. Vasina dzimba vakatsvagirwa pekugara. Haana kunotenga uko kumwerekana asvika kumunhu kuti iwe yako imbai. Haana kutenga uko kukosvika ati
Akasiya mari koko kumagweta akauya kwandiri kuti baba basa rako richipa vana vako. Akasiya mari kumagweta akauya kuti baba basa renyu chipai vana. Handisi kumotya chete. Handisi kumotya chete. Ndiri kutya nekukudza. Ndiri kutya nekukudza. Miteuro yangu yandinonamata. Miteuro yangu yandinonamata. Mwari afarwa kuinzwa. Mwari ndinovabatsirire munamato uyu ndevava vese vari papa. Ndinovabatsirire munamato ndooni zvandiri kutaura izvi vese ava vakazviona. Vandiri kutaura vose vakazviona. Ngavazizive vagare mazviri. Ngavazizive vagare mazviri. Mabhazi aya. Mabhazi aya. Taakutoenda kumatima. Taakutoenda kumatima. Taimboenda nemarori. Taimboenda nemarori. Tine imwe T35 yataimbokwira. Tine imwe T35 yataimbokwira. Yaenda yakazara vanopfuura vanokwana mubhazi. Yaimboenda ine vanhu vanopfuura vanokwira mubhazi. Rimwe gore nemukomanawo. Rimwe gore nemukomanawo. Ndanga ndine kamotokari kangu kafodhesa. Ndandine kamota kangu kafodhesa. Katsvuku. Katsvuku. Takaenda kurufu. Takaenda kurufu. Kakaenda kaina vanhu 15 kafodhesa. Hanzi kakaenda vamwe vari mubhutu. Vamwe vari mubhutu. Yakabva yatyoka control arm. Yakabva yatyoka control arm. Takatora chimuti kusungirira ndeyakauya iri control arm. Hanzi takatora chimuti tikasungirira. Kusvika tasvika kumarondera. Kusvika tasvika kumarondera. Zvinapa rufu rwenga ruchiuya. Hanzi rufu rwenga ruchiuya. Tiende nemabhazi. Tiende nemabhazi. Nerimwe rurimi ndiri kuti Mwari akatikomborera. Nerimwe rurimi ndiri kuti Mwari akatikomborera. Mari yaipiwa vanhu vanenge murume uyu naMwari. Dai mari yaipiwa vanhu vanoda murume uyu naMwari. Nyika ino yaigarika. Nyika ino yaigarika. Regai nditaure kachirungu kadiki-diki. Regai nditaure kachirungu kadiki. This man is a great man. This man is a great man. He deserves a lot of respect. He deserves a lot of respect. If God may bless and look after you forever. If God may bless and look you for Mazwi angu mashoma iwayo. Vatungamiriri veungano rino. Vanoverengera baba Wicknell. Baba Shaya Chimwe. Baba Stanley. Vaperedhisi vakawanda vamirire mweya nevaprofiti. Imi mose ndibatsirewo kunamata muchiti maita henyu Mwari. Dzokererai mazwi angu Mwari dai makomborera baba Mwari wedzerai baba Wicknell chimwe chipo chakapetwa.